Kitepile Jesu fela Kienalifika laka Kekeka itepabuna Kitepile yena fela Jesu Christe kilifika Hote hohu Hutafita Hote hohu Hutafita Falififili musira Ikutatwa Rong Yahweh Musififo Sesitunagi Tomami Huene Emily Fikengeli Toma Minku Kiresite Mu Omumwe Kimusawa Isifungo Sikrinile Ulabo Abang Tembile Nangmamina Tangele Jesungiza tembile Jesu Kristu litwala Gogongunye Uzodula Gogongunye Uzodula When he shall come with trumpet sound Oh, may I then in him be found, letting his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground is sinking sand. Dino kunangisa nekuzora wiram muponesi chinzwai nona mata muvise jiteman omudire gerentiwe when you ngemutabudipe moyo ungasimbe ndishingise makandifirao jendiwe neruda runo yera sejo moto chene kana kune dimam kana ndatabuzwa mundi bate imabunga zinge pukutama soti musandivu mirendira sike musandivu mirendira sike.
Ndinokukwazisai mose muzita ramuponesi wedu Jesu. Regai titende Mwari nenyasha dzake zhinji mukati meupenyu hwedu. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe nekuti muri Mwari. Tinodzosa mbiri nerikudzwe kwamuri nekuti zvakakufanirai. Tava pano kuti tinzwe kutaura kwenyu. Rudzirai shoko, mutipe kunzwisisa nekuteerera. Muzita raJesu tanamata. Amen. Musoro wenyaya watinoda kuti tidzidze panguva ino unotiko wakarumurwa pamukaka here. Wakarumurwa pamukaka here. Kana paine chinhu chinokosha muupenyu hwevana kuti kana vachinge vayamwa vakaguta vozosvika pavanorumurwa. Kurumurwa kune benefit kune mwana, kune benefit futi kuna amai. Nekuti mwana ane zera raanoti kana asvika, zera iroro harifanire kukodzera kuti arambe achikwekweta mukaka waamai. Zvinoita kuti mai chero vaine rudo vawanewo kuafektiwa kwavanoita pautano. Saka kurumurwa kwemwana kwakakoshera mwana nekuti isaini yokukura. Zvinoratidza kuti pane stage yapfuurwa, pane imwe stage yatakupinda pairi. Mwana akaramba achingoyamwa, vana mbuya havafari. Chero vana tete zvikuru sei vana vamwene vanotogona kuronga program yokusara nechimwana, mai vacho achimboparadzaniswa naye. Vavariro iri yekuti mufana uyu asiye mukaka. Kungoramba uchiyamwa mukaka, Pauro anotaura nezvako kuvaKorinde vekutanga 3. Ota, takataura nemi nguva yataimbotaura paya, tisingatauri setinotaura navanhu vakuru. Nekuti taiziva kuti muri vanhu vakaita sei, muchiri vacheche pakutenda. Asi kana tichitarira nguva maamuchifanira kunge iko zvino vanhu vakuru, vanodyawo sevanhu vakuru, vanotaura sevanhu vakuru, vachirarama sevanhu vakura. But taona sekunge musati muchiri vana. Saka takumbodzosa program yokuyamwa. Kuyamwa kwakanaka because vanokurudzira vehutano vachiti breastfeeding ine zvakanakira mwana zviri mairi. Ine mvura nemanutrients ose zvinokwana pakurarama kwemwana. Vanototi 6 months dzokutanga dzemwana haafanire kudya zvimwe zvinhu except kuyamwa. Kuyamwa kwakakoshera upenyu. Kuyamwa kunodiwa kuvana. Kuyamwa kunoita kuti vana vave nematissues anovumbika zvakanaka, mabhonzo avo achigadziriswa zvakanaka. Asi mwana haafanire kuzoramba achingoyamwa nekusingaperi. Saka tichadzidza kubhuku yaIsaiah chapter 28 verse 9 neverse 10. Ndichaverenga. Whom will he teach knowledge? And whom will he make to understand the message? Those weaned from milk, those just drawn from the breasts. Verse number 10. For precept must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little. Mwari wakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Kwai ndiani waachadzidzisa zivo? Ndiani waachadzidzisa kunzwisisa shoko? Ndobva zvanzi avo vakarumurwa pamukaka nevakabviswa pazamu. Isaiah ane nyaya yaari kurayira vanhu. Ane counsel yaari kuudza kuvanhu vechechi. Ane nzira dzaari kuda kuti vanhu vasiye nekubva padziri. Pane message inofanira kusvika munzeve dzevanhu, inobva kuna Mwari, iri message yeruponeso. Zvinoita sekunge vanhu vakanga vari preoccupied nezvimwe zvinhu,
vakanga vari musituation yekuva vakabatikana nezvavanobatikana nazvo. Uku Mwari achitaura achida kuti vanhu vachinje maitiro, vachinje mafambiro, vachinje maonero, even kaitiro keupenyu hwavo kawanikwe kachichinja. Because Mwari kana akatarira vanhu, ari kuona vanhu vari kurarama nenzira inourayisa, vari kufamba nenzira inokuwadza, vari kuenda kusingadzokeki. Saka Mwari achida kuti vanhu vaite heed instruction. Panowanikwa pasina munhu akagadzirira kuti adzidziswe naMwari, anzwisise, agamuchire shoko, nekuti pane mukaka unomwiwa nezamu rakatsikitsirwa pariri navanhu vari busy kuita their own issues, vari panzvimbo isina kufanira kwavari. Saka Bhaibheri riri kuti chinofanira kuti vanhu vabetserwe nekudzidziswa. Imhaka yekuti kudzidzisa kune method yako. In fact, mukaitangira pataipedzera tichidzoka kwatatangira, unonzwa pfungwa inokosha, inofadza zvikuru, inotaurwa nemuprofita waMwari. Ari kutanga abvunza, ndianiko achadzidzisa zivo? Ndianiko achadzidzisa kuti anzwisise shoko? Vanofanira kuve vakarumurwa pamukaka, vanofanira kunge vabva pazamu, nekuti kudzidzisa kwacho manje kunodzidziswa kuchidai. Precept must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little. In other words, Isaiah ari kutitsanangurira formula yokudzidzisa kwaMwari. Mwari ane zvinhu zvakawanda zvaanoda kuti vanhu vazive. Mwari ane nyaya dzakasiyana-siyana dzaari kuda kuti vanhu vanzwisise. Mwari ane kutendeuka kwaanotsvaka kuti vanhu vaite. Mwari ane madecisions aari kuda kuti vanhu vatore. Mwari ane zvinhu zvaanoziva kuti zvakaipa, zvaanoziva kuti zvikaramba zvichiitwa, zvinhu izvozvo zvichaendesa vanhu kunoraswa. Mwari anoziva kuti kune upenyu husingapere hunofanira kugamuchirwa. Vanhu vanofanira kuti kana vaziva zvoupenyu, vogamuchira upenyu, upenyu hwechiKristu, upenyu hwakazara kudzidziswa nekururamiswa panzira. In fact, Paulo anotsanangura achidzidzisa kubhuku yaTimoti chapter 3, Timoti wechipiri chapter 3 pavhesi ya16, oti all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, profitable for doctrine, and profitable for reproof, profitable for correction, profitable for instruction in righteousness. Scripture can make the man of God to be complete. Scripture can thoroughly equip one unto every good work. Shoko raMwari rinogona kugadzira vatadzi richivabvisa pakuipa, richivaita vanhu vaMwari. Shoko raMwari rinogona kukwenenzvera zvakaipa zvose, richichizila, richibvisa, richinatsurudza nzira yemuKristu kusvika afanira denga. Shoko raMwari rinogona kubvisa munhu pakuraswa, romuisa paupenyu husingaperi. Ndatine shoko raMwari, vakafa vanomuka kubva kumakuva. Kwai mutumwa mukuru paachaburuka, achaburuka nokudaidzira neizwi remutumwa mukuru, nehwamanda yaMwari. Kudaidzira ikoko kunomutsa vakafa. Ndati shoko raMwari rinoita thoroughly equip every man, every woman of God unto good work. Shoko raMwari rine benefit yarinounza paupenyu. Shoko raMwari rinoita kuti even mazango, zvikwambo, zvindendere nezvidhoma zvibve muupenyu hwevanhu. Vanhu vanogona kusarudza nzira yokurarama vachisiya nzira yekurashwa. Izvi zvinoitwa neshoko raMwari. Saka shoko rine roho yarinobata muupenyu hwavanhu. Saka Mwari paari kutaura nesangano ari kuti zvinobenefitwa neshoko zvese izvi
zvandakaunganidza mushoko rangu, zvandinazvo kuti vanhu vapone, upenyu husingapere huri mushoko, kurapiwa kwezvirwere kunouya neshoko, kumuka kubva kuvakafa kwakaiswa mushoko, kunaka kwoupenyu kuri mushoko, kuchengeta vamwene, kuchengeta murora, kuchengeta vabereki, kugara zvakanaka, kuwirirana, kuva neukama, kuva nerudo, zvese zvinodzidziswa neshoko. Ndichazvidzidzisa ani? Ndiani wandichadzidzisa zvinhu izvi? Ndiani wandichadzidzisa kunzwisisa? Ndiani angagamuchira kudzidzisa kwedu? Oza Pauro achinyora kuvaRoma chapter 10, ane pfungwa achikota this kind of an experience. Anoti iye achitsanangurira vanhu pamusoro pekutenda, anoti vose vanodana kuzita raShe vachaponeswa, vese vanodaidza vanotenda chete. In fact, let me begin by verse 10. Kwaiko, how then shall they call on him in whom they have not believed? Yambobva pa verse 18 ichiti, for whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Mukudana zita ra Mwari mune kuponeswa, but vachaponeswa sei? Vogodana kuzita raShe sei? Ivo vasina kutenda kwaari. Vachatenda kwaari sei? Ivo vasina kunzwa nezvake. Vachanzwa nezvake sei? Kusina akavaparidzira. Ko vachaparidza sei kana vasina kutumwa? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzinouyisa mashoko omufaro, dzinounza mashoko akanaka. Mwari vane mashoko akanaka avainawo kuti vaunze kuburikidza nevatumwa vavo, kuburikidza nevanhu vanoparidza, but kunogona kushaya anoponeswa nekuti vanhu havapo kuti vanzwe. Isaiah ari kuti, ndiani waachadzidzisa kuziva? Ndiani waachadzidzisa kuziva? Zvandipa chidzidzo chekuti Mwari, God, is full of knowledge, and this knowledge is ready to confer it to his creatures. Mwari vari ready kuzadza vanhu vanomuteerera nechinhu chinonzi knowledge. Kureva kuti hakuna vanhu vanofana kurarama in ignorance Mwari variko. Hakuna vanhu vanotenda Mwari vanorarama in ignorance. Hakuna vanhu vanofana kurasiswa vachiteerera kuna Mwari. Hakuna vanhu vanofanira kurarama upenyu hweunzenza Mwari variko. Hakuna vanhu vanofanira kungorarama kungoti chero zvazvaita iye Mwari ariko. God is full of knowledge. Actually, there is an abundance of knowledge and wisdom with God. Vakakomboregwa vanomhanyira kuna Mwari, ku the fountain of wisdom, kuti vaitwa equipped. Ndinofadzwa naSolomon. Anonzi naMwari, kumbira chaunoda ini ndigokupa. But Solomon anoti Mwari, dai manga mandibatsira, ndagona kunzwisisa, ndagona kuva neruzivo, ndagona kuva neuchenjeri, kuti ndigone kutungamirira vanhu venyu, ndichivatungamirira semunhu akachenjera. Mwari ndogona kuti uku ndokunonzi kukumbira uku. Vakati ndichakuwedzera pane izvozvi, ndokupa pfuma nekupfuurisa. He wanted kuva neruzivo. So Mwari kuti, I want to teach somebody knowledge. God is full of knowledge. God is full of instruction. God is full of reproof. God is full of doctrine. Mwari vane dzidziso. Vanhu vanofanira kudzidza, vanofanira kuratidzwa nzira. Because the Bible, Jesu achidzidzisa vadzidzi vake, ane pfungwa yanovaudza, anoti nzira imbiri. Imwe inoenda kunorashwa, imwe inoenda kuupenyu. Inoenda kuupenyu yakamanikana, ende vanopinda nayo vashoma. Ine musuwo zvekare wakamanikana. Vanhu vanopinda neipapo vanotorwa kuti vapinde. Koita imwe nzira yakapamhama, iyoyo inoenda kunorashwa. Asi kana tichifambamo, tinee tichifamba mumuchechetere mvura yeguvi, tinee tiri zienda nakuenda, tichinakirwa tirimo, tinenge tiri mumudaradada wekuenda, tiri pakufarukanya. But nzira iyoyo inoenda kunoraswa. Mwari haasina kutisiya tiri panzira inoenda kunorashwa. Mwari kuda kuti siya tisingazivi kuti nzira ndeipi. Mwari ari kuti muri busy zvenyu, makabatikana zvenyu. But I want to teach somebody knowledge. Kuti vanhu vadzidziswe, vanhu vaMwari, saini yokukura kubva pakuyamwa.
mwana aende kuchikoro, chero kuchikoro chaiko mazuva ano kwane maECD anotangira pamakore madiki akafanana neabout 1.5 years. Mwana otonzi akuenda kuchikoro. Unoona achiti kana kasvika kamwana kane kachiberekwa nematicha anenge ariko kachimbopiwa nguva yekurara, kadiki kamwanaka, but kuti kaendeswe ikoko kanofanira kutanga karumurwa pamukaka. Kurumurwa pamukaka isaini yokuti taakubva pane zvimwe tichienda pane zvimwe, tine level ratapfuura, taakuenda palevhel rimwe. Mwari vari kutsvaka vanhu vanofunda, Mwari ari kutsvaka vanhu vanodzidziswa, but the problem that God has ndeyekuti vanhu vakawanda pachinzvimbo chekuti vauye to the fountain of hope, the fountain of wisdom, people are busy milking vachinwa. Vanhu vari pamikaka yakasiyana siyana, mikaka yezvivi, mikaka yekushata, mikaka yeupombwe, mikaka yekunyimba, mikaka yekushora, mikaka yekugodorana, mukaka weunzenza, mukaka wekuvengana, mukaka wekugarisana tichiitirana zvakaipa, mukaka wekusadzosera zvikwereti, mukaka yekurarama tingori vanhu vanongoita zvese, mukaka yekunamata zvifananidzo, vanhu tichiyamwa, mukaka Mwari ari kutsvaka vanhu vanobva pamukaka. Ibva pamukaka munhu waMwari wadi kumbosiyana nezamu. Zamu iri harina kwarinokusvitsa iri. Ndati ukaramba uchiyamwa pazamu iri uchafira mugehena. Ukaramba uchiyamwa pazamu iri uchaita maSTDs. Ukaramba uchiyamwa pazamu iri uchaita zvirwere zvapabonde. Ukaramba uchiyamwa mukaka uyu ucharohwa nematsotsi. Ukaramba uchiyamwa mukaka uyu uchavharirwa mujeri. Ukaramba uchiyamwa mukaka uyu uchapiwa nhumbu isina baba. Ukaramba uchiyamwa mukaka uyu uchatizirwa rimurwa pamukaka. Rumurika uye kuzofunda, Mwari akudzidzise zivo. God wants to confer understanding to somebody. God can make you understand. Mwari vanogona kukuita kuti uve munhu anokudzwa kudarika vose. Dhavhidhi achinyora pana mapisarema 119 verse 99 anoti murayiro wenyu unondiita wakachenjera kupfuura vadzidzisi vangu. Vakandidzidzisa ini ndinovakurira uchenjeri. Kwete kuti ndakafunda kuvadarika, but ndine pandinodzidza pamakumbo enyu, pandinorayirwa munzira yokururama, pandinonzvengeswa nenzira dzakaipa. Ipapo panondiita wakachenjera. Nekuti vakachenjera venyika ino vanoti kana vachinge vapedza kukudza kuti smoking is hazardous to health, ivo vari madhokotera, anoti akurura zidhastikoti reya jena achinoriisa parinoturikwa, anonotungidza mudzanga wefodya iye achiputa, kureva kuti chaanodzidzisa iye idzenga pachiri. But those that listen to the instruction of God are instructed in righteousness. Vanorarama vachinzvenga unzenza, vanorarama nenzira yakanaka. Verse number 10 iri kutiko kudzidzisa kwaMwari kunoti precept upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little. Paul anoti here, all scripture is given by inspiration of God. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. But chandinoda kuti tinzwisise tose ndechekuti even though scripture iri God breathed, but the teaching method of God is that God gives instruction precept upon precept, precept upon precept. Pane kakudzokorodzwa kazvaitwa kureva kuti Mwari haangodzidzisi zuva rimwe, anodzidzisa misi yose. Mwari anoda kutiratidza nzira nguva yose. Ndaitarira bhora ndichitarisa umwe mukochi anokocha imwe timu inonzi Arsenal. Ukamutarira anenge akamira padugout area achibhizi kupa mainstructions kuma players ake. Anenge achitoudzira player kuti pasira nhinge, endesa bhora kwakati, move uchienda, enda paposition iyo, vhara gap iro, pinda neapa, maka uyu, close up, pinda apo. Achipa mainstructions ari padugout. God
teaches precept upon precept, line upon line, on a daily basis. Mwari vanofanira kukuratidza pekucloser down kuti chivi chisakuwandira pamukova. Vanoudza Cain voti ukaita zvakanaka ufari here, asi ukaita zvakaipa zvivi zvinokuwandira. God is ready to show you the way of sin. God is ready to show you the way of destruction. Nekuti zuva nezuva Satan is ready to destroy you, but the coach standing on the dugout, whilst you are in the ground of temptation, the ground of life, God wants to back instructions every day to show you where the wolves are coming from, to show you kuti mbwa dzinoruma dziri papi, kukuratidza kuti Satan ari kukurongerei mazuva ano, kukuratidza vakaipa vanouya nenzira yokukuparadza. Let him back instructions. Tendera Mwari kuti daily pakurarama kwako auye nekudzidzisa mukati meupenyu hwako. Saka zvandipa chidzidzo chekuti kana scripture iri precept upon precept, line upon line, zvikureva kuti iwewe uri kufanira kutoita invest much of your time into the study of scripture. Mwari haasi kuzoburuka uye kuzogara mumba mako otanga kukuvhurira bhaibheri achibva kuna Genesis kusvika kuna zvakazarurwa achitaura newe. Mwari anotoda kuti iwewe uye pakudzidza nekufunda shoko raMwari, ugare pamakumbo aJesu, utore mukana wekuteerera Mwari achitaura, but dzidziso yacho precept upon precept, precept upon precept, line upon line. Saka scripture kana iri muchimiro chakadaro, zvandipa chidzidzo chekuti scripture is its own interpreter. Scripture inozvitsanangura yega. Kungoti bedza haizvitsanangurire payazvitaurira. Ukanzwa Mwari vachitaura vari kubhuku yaGenesis, vanogona kusatsanangura zvese vari ikoko, but imwe nyaya ine chekuita nezvataurwa naMwari, imwe yacho vakanoipedzisa kuna zvakazarurwa. Saka Mwari, all his instruction are precept upon precept, line upon line. Zvazvinoreva vanhu vaMwari ndezvekuti God has instructed on different subjects in successive ages, achidzidzisa vanhu upenyu negwara rekurarama, achitaura zvinhu zvimwe chete but panguva dzakasiyana siyana. Kana Mwari achida kudzidzisa pamusoro pebasa remweya mutsvene, akadzidzisa vanhu venguva yaAdhamu achivaudza kuti basa ramweya nderipi, akazodzidzisa vanhu venguva yaNoa kuti basa remweya nderipi, akazodzidzisa vanhu vaAbhrahamu, akazodzidzisa maIsraelites, akadzidzisa panguva yemadzimambo, akadzidzisa panguva yevaprofita, akadzidzisa panguva yaJesu nepanguva yevaApostora, kusvika kunguva yazvakazarurwa. Saka precept upon precept, line upon line. Kana uchida kuziva kuti mweya mutsvene basa rake nderei, uri kufanira kutsvaga what God said during those successive ages, kubva kwakatangira nhoroondo youpenyu kusvika pazuva ranhasi. Saka unofanira kufamba jeni yeprecept upon precept, line upon line, kubva kuna Genesis uchitsvaga subject yaunoda kufunda kuti Mwari vaise uchenjeri. Saka na iri subject yekuti vakafa varipi, ingava subject yekuti tinoenda kudenga here, ingava subject yekuti ko vanhu vari muchimiroi, God will instruct you precept upon precept. Saka the danger now is, katanga program yekuverenga bhaibheri wopinda muna Genesis, uda kuziva iwewe kuti munamato unopindurwa here. Haugone kunzwisisa nyaya iyoyo nekungoverenga panzvimbo 1, nekuti Mwari haana kungotaura panzvimbo 1. Mwari kubva paakasika nyika kusvika pazuva ranhasi ari kungotaura, and ari kutaura precept upon precept, line upon line. Saka paformula iyoyo
unofanira kuita jeni yokuverenga shoko, uchifamba pashoko, uchidzidza pashoko. Chingotsvaka chete kuti Mwari vanopindura munamato here. Asi chandinoziva ndechekuti paune uchitsvaka nyaya iyi, Mwari vachiinstructa pakunyaya yemunamato chete, une uchitendeukawo pakuba, une uchitendeuka pakunyima, une uchitendeuka pakuroya, une uchitendeuka paupombwe, une uchitendeuka pamabasa akaipa, une uchitendeuka pavakadzi vazhinji, une uchitendeuka pakuumana, une uchitendeuka pazvinhu zvakaipa. Because pauri kutsvaka nyaya yako, God is instructing you on certain things also. Ari kukuratidza mapointers. It's like you are in a bus, uri kuenda kuBulawayo. Your journey is Bulawayo. Your destination is Bulawayo. But hautadze kuona target, hautadze kuona Chegutu, hautadze kutenga chicken in kana wasvika paChegutu, hautadzewo kuona Gweru, hautadze kuona Kadoma, hautadze kupfuura nemushangani. Saka Mwari paunenge achikudzidzisa, anenge achikubatsirawo pane zvimwe uchitendeuka. But the problem now is, kana uchiri kuyamwa mukaka, iyi jeni inokuremera. Iyi instruction yaMwari yeprecept upon precept inoshaya basa. Because pauri kuda kuti ufambe Mwari achitaura, uchidzidza Bhaibheri uchinzwa, wangoti ufambe zvishoma, wonzwa nyota yemukaka, wonzwa nyota yemukaka, womhanya wombononwa, usati warumurwa. Vasati varumurwa vane dambudziko rokumbomhanya kunogara pamakumbo. This is why tiine crisis yekuti kuna vanhu vasingasiyi upombwe, kuna vanhu vasingasiyi mabasa akaipa, vachiri kuyamwa. Rumurika munhu waJesu, wati warumurwa here. Mwari anogona kukubvisa pamukaka, kana akubvisa pazamu, anokwanisa kukudzidzisa kurarama upenyu hwekurarama tichiteerera. We can be knowledgeable by the instructions of God. We can be instructed in righteousness. Tinosvika pakuva vanhu vakakwana. Mukaka unobvisa vanhu pagwara rokuteerera. Mukaka unobvisa vanhu pakunzwa nekunzwisisa shoko raMwari. Mukaka unounza kukanganwa. Mukaka una kunaka kuti vanhu varambe vari pauri. Mwari vachida kubvisa vanhu panzira yokushata vachivaisa pakuponeswa. Ai, Mwari mandiitirawo zvakanaka. Ini ndine mukaka wangu unondinetsa kusiya. Ndinombozama kuti dai ndambosiyana nemadhirezi, ndimbomira pamunhu umwe uyo wamakandipa ndikaroora. Asi hameno zvazvinongoita, anongoti kana adzoka kuSouth Africa Susan, ndinonzwa kahana kachirova, ndinototsvaka chete kuti dai ndamuona, ndinotoenda kunoyamwa. Dai Mwari mandibatsirawo, handigone kugara ndisina kuita zvinofadza nyama yangu. Chero ndichida kumboswerawo ndiri mukati mekunamata, ndichiverenga shoko renyu ndichiparidza, but nyama yangu inoti kana yondisunda ndodzokera kuya ndakumbonoita zvana John, ndakunoita zvana Adhimaya, ndakunoita zvana Tapiwa. Dai Mwari mandibatsirawo, ndarumurwa pazamu, ndibvisei pamukaka. Kurumurwa hakuna kuchipa, kurumurwa kunorwadza. Tsika yawakajaira inonetsa kusiya, tsika yawakajaira inonetsa kurega, but kurega kunoita. Kukangorega chete zvinorwadza panguva iyoyo, asi mangwana kana kuswera mangwana, mufana anenge atokangana kuti kwakamboyamwiwa, anenge atokangana kuti taimbonwa mukaka, because zvinokanganwikwa by the power of Jesus. Zamu rinokanganwikwa, rinobvisika pariri. Those that come to Jesus, Mwari anovaitira zvakanaka. John chapter 1 verse 12 inoti, kuna vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vave vana vaMwari. God can give you the power to kubva pazamu. God can give you the power kubva pamukaka. God can give you the power kusiya basa rakaipa. God can give you the power to be saved and become a servant, the son and the daughter of God. Unoda kurumurwa here kuti udzidziswe kuziva. The world is full of ignorant people because people are busy with milk. Mwari vaine a treasure of wisdom to convey into the lives and minds of many. The world is dying, yet people are being nursed pamukaka. The world is dying. Haufanire kufa munhu waMwari. Tita kuti Mwari vakubatsire, ngatidzore uso wedu tinamate. Mwari vatiitire zvakanaka. Baba vari kudenga, tinokutendai. Zita renyu ngarikudzwe novutsvene nekuda kwenyasha dzenyu. Tinokumbirawo kuti tigone kudzidzisika, tigone kubva pakusaziva tiende pakunzwisisa shoko.
asi koga kana tasiya mukaka tabva pakuyamwa tinokwanisa kuva vakachenjera kuburikidza neshoko renyu. Dzidziso izhinji kudzidziswa kwakazara panzira, hamusi kutidzidzisa zuva rimwe nerimwe. We are ready to back instructions into our lives, but we are not ready to listen because we are busy with something else. Dai matibatsirawo taona kusafanira kwezvimwe zvinhu tione kufanira kwekudzidzisa kwaMwari. Precept upon precept, line upon line, igova the motto of our life from now and forevermore. In Jesus' name we pray. Amen.
Yesu